vhudzi ramabvisa apa makuseni mukabva marisa pachipfeko chenyu chemukati mukaisa muchihari mazviitirei? Handizvizivi. Hamuna kubvisa vhudzi apa makuseni apa? Handina kubvisa. Hamuna kubvisa vhudzi? Handei ndikuratidzei. Handei kumusha kwenyu. Dzoka hei. Musatambe neni, mazvizvo? Ndokubva ndaenda kuyero ndikupinda muhoro imomo. Ndokubva ndaitiswa izvozvo ndakandatoziudzwa kunzi munoti ndikuda nyama yeChristmas. Ende munoti mwana wangu wakafa. Nomurume. Ndinobvisa bvudzi rangu. Ndichiisa muhari. Ndikati zvakanaka semunhu ndiri kudawo chii? Mari. Alright, ndiani akakudzeni mutaure mashoko aya? Ndiye Mirapo. Alright, makatosangana naye? Handina kuita kuona pafesi. Akangoita zvokufona. Achindiudza izvozvo ndanziteerera ifoni. Ndobva ndateerera foni iyo vananga ndikubudisawo mashoko api? Iya, vananga yateedzerawo, vananga svikawo, vananga itawo izvozvo. Semutauriro waakaita. Koiko kubvisa vhudzi munobvisere vhudzi? Handibvisi vhudzi. Ndiye akanditi itai ndinobvisa vhudzi ndichiisa muchipfeko changu. Asi ndazozviona manje ndikasaka munhu ainditaurira zvinyanzi izvi zvakadai. Muchechi imomo zvokuti kana wani kundondiona musatombonyembe zvenyu vari kubva watoziva kuti gogo yawo. Ndiyo chaiwo nehembe dzawo. Wakataura nyama yeChristmas. Uyai kuno. Amai ndikuda nyama yangu yaKrismasini. Nembe wasikana vanototuma. Ndiye vatiri vane vachitsvaga basa. Saka ndovanoouya kusarudza vanotaurirwa kuti ndona vakadzi vakati nanagogo akati ndonhamba yandiri kuda nhasi. Pamunosvika paanokuudza mabasa inotorwa mafotos. Saka anenge aitozivakanwa yavakapfeka. Saka kana mazosvika kuchechi kuye munogara pamberi payo pekuti anokuona. So iye achiona hembe dzaanombaswa kuti ava ndo vatangwa. Sezvandakaita handina jusi pari kuripfeka zvandakadai tosvika usina kuitira kuti akuzive kuti ndiye munhu wangu uya. Nyangwe matunhuwa zvakadii? Tosingirira sekuti mufoni umu ndine ndichitongura ndakadaro. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. At best, he's a journalist. Ladies and gentlemen, sezvatogara tichitaura kuti vaprofita venhema vawanda muZimbabwe, takapromise isusu kuti tichamboita tsvakurudzo dzekuda kuona kuti zvinhu izvi zvinenge zvichifamba sei munyika. Ende nhasi tinomboona mavhidhiyo mashoma aProfit Miracle Paul, Prophet wekuElo, timboona kuti zvinhu zvinobuda mavhidhiyo mavo ndezvechokwadi here, mariyesed here, macoyesed here. So we've got a number of videos dzatinadzo and vanhu vanogona nge varivo ivo vakabuda mumavideos aya. So we are going to ask them a few questions nekungonzwa kuti zvakamira sei. Ticharegera kutaura mazita evanhu ava kuti tisese upenyu hwavo panjodzi, because idzi inyaya dzinoti remei, saka mazita avo hatimataure. Asi tichati munhu anenge achiona motisaya kumecha mavoice, motisaya kumecha zvipfeko, uye motisaya kumecha tsanangudzo dzavanenge vachipa about nyaya idzi. Zico, the journalist. Kwakamira sei kwamabvaisa hatigone kuprofita gogo, tinoita zvokubvunza so chii chiri kuitika, nyaya yenyu yakamira sei? Nyaya yangu yakati iri kumira ichida izvi, ndinogara nemwana wangu uyu. Saka mwana wangu ari kunze kwenyika. Vanonditumira tumari mazuva nemazuva. Saka pasina kana 2 days 3 days ndinogona mari yamusisina. Saka inini ndiri kufungira kuti iye uyu pamwe paanoenda kutodhakwa ndiye anenge achiba mari yangu. Makadini? Tinofara wena. Mati mwana wenyu uyu? Mwana wemunin'ina wangu akashaya. Okay, all right. Mwana wemunin'ina akashaya ka? It's okay. Makaita zvakanaka kuchengeta. Handitika? Rambai muchichengeta. Zvinokomborera izvozvo izvo. Abusisa khonoko. Mukaona vamwe vezera renyu? Ndingabona abanye benu. Vamwe vakatofa. Abanye sebafa. Nekuda kwekuti muri kuchengetawo vamwe, Mwari anokuchengetai. Kuti uyagcina abanye umntu uyaligcina. Ukabvuma kutumwa, Mwari anokudiniwo futi? Ukavuma ukuthunywa anokuchengetawo. Handitika? Ukavuma kutumwa,
Mwari anokuchengeta. Umlimi uyakugcina. Iwe unodhakwa mari unonge uchiona kupi yekudhakwa iwe? Ya ndine dzimwe shamwari dzandakamboshanda nadzo, dzimwe dzayo ndo dzinondiuyawo dzichindidhakisa. Everyday unonge uchingodhakiswa chete everyday. Hakuite mazuva ese. Mukamubvunza ari kuti kudii? Anoti ndadhakiswa neshamwari dzangu. Alright. Bhegi riri mumba nderani? Bhegi nenge sutukezi nderani mumba menyu? Ngeye murume wangu. Murume wenyu? Asa akashaya. Okay. Asi pane makore murume wenyu ashaya, imimi sei muchiri makachengeta bhegi? Inini rakachengeta bhegi handizivi kumusha kwake kwakuri kuMarawi. Zvino hama dzacho dzimwe dzakapera kufa, kuti ndichatsvaga wekupa zvinhu zvandimuzivi. Alright. It's okay. Toda kuti tibatsirane. Toda kuti tibatsirane. Handitika? Munozofonera vana. Movataurira. Kuti zvanzi. Vakada kuzogara zvakanaka. Ngavatakure hembe idzi. Vaende vanotsvaga rudzi rwababa. Vadzidzorere kurudzi rwani? Wavo. Nekuti mari yese yamuri kushaya iyi iri mubhegi iro, rendai munorivhura. Endai munovhura bhegi iroro. Ndo mari yese yamuri kushaya iyi. Ndiri kutoona kuti yatowanda ma20 ma10 ndo mairi mubhegi iroro. Irimo mubhegi imomo. Endai munovhura bhegi iroro. Mune hembe imomo, endai munovhura bhegi iroro. Muchaona kuti mari yese but yakaunganidzwa zvekuita kunge yambobatwa nemunhu, so zvekuti muri kuona mari yakaunganidzwa kutounyana. Saka munongoona haina kurongwa semarongero atinoita mari, yakangoita tumachi. Asi irimo yese kubva pamakatanga kushaya mari yenyu. Antibhegi hamusati makarivhura kubva makaradzika murume wenyu ka? Ndotoritya kana kurivhura. Endai munovhura. Dai munovhura. Ndotenda profeti. Bhegi iroro. Endai munodii? Ndorivhura. Murume wenyu aiwe nemushonga wegonzo unotora mari. Aiwe nechi? Saka riripo gonzo racho. Uyu anowanza kusangana naro richimhanya padhoo. Uyu wakaruona makuriro arakaita? Rakakura. Rakakura, kana murongedzero warunoita mumba notonzo wega wati harisi gonzo rega. Saka imimi hamuzvinzwi because murume wenyu imimi mama anga akakubikirai porridge nemushonga. Munoziva kuti anga achifunge chiwi, aitofungidzira kuti imimi hamusi right iyeyo. Imi muchimuti mbavha, iye achiti muroi. Television. Mukaenda mumba momuchinda uyu mune chigubhu so chine matombo 3. Kana akurara anomwa yachi. Television. Hallelujah. Saka makagara gonzo nechi? Nekiti. Gonzo nekiti. Yekutoti kwese kusashanda kwaari kuita ikoko. Arungoti nhamu yekufirwa naamai ini kani. Maiguru ava, maiguru vari kundishandisa. Ndo zvaari kutaurawo iye. Saka Mwari akubatsirei mese muyanani. Ndiri kunyepa here shamwari? Chokwadi. Ndi maiguru wako handiti? Ya. Koma wamai havasi muroiba.
wakangopindawo pacrossfire kusara nazvo. Haleluya. Saka udzai vana bhegi riende kuMalawi. Tinotenda. Munoziva zvimwe zvinhu ka? Dzimwe hembe mukadzitora mukadziisa apa. Handitika munoona dzichidyiwa nemapete nemakonzo. Imi mai 9 years. Amungashamisiko here kuti sutukezi kana kumborumiwa kana kumbodii? Zvinofanira kuti zvikushamise iwo mani. Haina kana kurumwa. Ha? Haina kana kumbo. Idzo hembe dzedu idzo dziso apenyu chaiwo. Unototi ukaisiya pa unoona yapidikurwa yakandwawo. Zvino hembe dzakangostakwa musingamboshamisikawo kuti bhegi iri kana kurumwa kana pachigariro ndipapo sei. Haleluya. Pane mamwe pokuti ukasiyawo heti yako apa unozoinhonga yapo yadhonzwa nemhepo. Handitika zvino ukasiya heti yako pano woenda kuBritain woenda kuIndia wodzoka isina kudhonzwa kana nemhepo kana kuita utuguruwa woipfeka usingavhunduki. Unofanira kuvhundukawo varume kuti chero mota tikaisiya iripo apo. Handitika tofanira kuzodzokawo yani to dust zvino tikangodzoka yakadaro so after 2 years vhunduka kupinda mota yakadaro. Maifanirwa kuti muvhunduke mai. Handitika mandinzwa ka? Wari kuzvinzwa here mai? Ndiri kuzvinzwa. Saka nyaya iri panapa mukomana uyu haana hake mhosva uyu. Ndangoti ndiye kunzwawo. Aiwa haasi mbavha. Ada kutobviswa mweya wehurombe yekuti akabata mari anenge achingodhakwa. Haafungi kana kuroora, haafungiwo kana kuitawo zvimwe zvinhu paupenyu hwake. Ada kutonamatirwa kuti abviswe mweya wechii. Zvino pakutambudzika kwake manje imi muchiti iye ari kuba mari. Iye achiti because anosvika nguva yaari kuita soba sanhasi ari soba ka. Saka mari yangu yandoshanda ndikashanda zvinhu zvangu soba. Ubva ati right. Muri kuona manje. Haleluya. Asi kuti achataura manje hazvichadii. Akuti manheru mukango akarara anobva abata chigubhu chake otanga kumwaya pashi. Obva ati nhamo yokuvhirwa naamai dai amai wangu varipo ndisingaroyiwe kudai so. Amai vako havasi muroyi chikomana mai guru vako. Handitika regerera nai. Makadi zvenyu? Tinofara kana mhuri. Aiwa tiripo nyatsosununguka itokugamuchirai panapa. Handisi kukwanisa kubvunza mazita asi ndichangobvunza kuti ukama pakati penyu pane ukama here? Hapana ukama. Alright. Ndafunga pamwe muri gogo nemuzukuru kana vanhu vanodzivana. Kuzivana tozivana asati na ukama. Hamuna ukama. Ayo zvakanaka. Rega titangira pavhidhiyo iri makarionere vhidhiyo rataplaya iri? Takariona. Makariona? Ndakariona. Munokonfemera kuti ndimi manga muri mumavhidhiyo aya? Ndinobvumirana nazvo. Kuti ndimi. Mukoma ndimi here mamuri mumavhidhiyo aya? Ndinobvumirana nazvo kuti ndimi. Alright, rega titangire apa. Munoenderei kuchechi uku kwa Prophet Miracle Paul? Kwete. Mukoma munoenderei kuchechi kwa Prophet Miracle Paul? Kwete. Alright, ko kuzivana nawo munovaziva here kuziva kuti kune muprofita anonzi Miracle Paul? Chinongomunzwa kuti kune muprofita anonzi Miracle Paul. Alright, ko mukoma? Tinongomunzwa asi hatizivane naye. Hamuzivane naye. Alright. Ko kuti muzozviwana muri munzvimbo yekuchechi iyi chii changa chaitika? Tinongoendawo kunotorwa vamwe kune kwavanotorwa. Saka isi takangoendawo kubva tangondotorwawo ikoko. Alright. Taisambozva kuti ndokwatiri kuendeswa asi takatongozoshama takutoenda pachechi. Alright, vanhu vanotorwa kupa? Kune mapoints ariko yoko evanhu kunotorerwa vanhu vanenge vachida kuenda kubasa. Kubasa uko? Tototi kubasa. Alright.
Alright. Saka kutori nevanhu vanouya kuzokutorai ikoko. Alright. Ndizvo here mukoma? Ichokwadi. Alright. Besides kwaProphet Miracle Paul kuti singataure mazita evamwe zvedu, pane kumwe kwamakamboendere before? Kwakawandisa. Kwakawanda. Kwakawanda. Alright. Pamwedzi munogona kuenda kangani? Pamwedzi toenda kana ka4. Kana ka4. Mukoma? Ini kwakanga kuri kutanga. Kwanguri kutanga. Alright. Then kwana maenda kubasa kumunopiwa mari kuti mungonzi maita basa ramunenge muchiita iri? Vanongoti tendawo nemari yavanongotipa iyoyo. Hamutokwanisi kutaura kuti ndikuda mari yakati? Aiwa, hatitauri. But imari inochinjawo upenyu here kana kuti ingori mari yekutenga shuga? Hatina zvetingaite muzukuru. Inini ndiye ndiri kutotambura newazukuru kumba. Saka ndikangopuwa yekuti nditengewo kaupu netumafuta ndototi kumba zvaita, ndoona masvikiro ekumba. Masvikiro ekumba. Ko mukoma? Yakanga iri nhau yekutsvaga kuti torarama sei kunyanya pane zvekudya. Haisi mari yekuti unochinja upenyu. Alright. Tochipinda panyaya iyi. Ambuya, zvirunzi muzukuru wenyu imimi aikubirai mari. Nyaya makainzwira muchechi imomo kana kuti mamamboiudzwa before? Zvazvinoita izvi mwanangu, tinotanga tataura naye tisati tatanga chechi. Ndiye anenge achitipa mawedzi ekuti titaure tozotaura tichiti so. Iye anenge akabata maiki wake. Iye muridzi. Saka isisi totaura chokwadi chatinenge tatichwa. Tichitwa kuti pamwe tingaona mari yekubatsirikana nayo. Saka hatitauri zvedu tega, totaura zvaanenge atotiticha zvacho. Ndizvo here mukoma? Ichokwadi. Alright. Saka imi munobata kachaizvo kuti kurumidza kubata nyaya muzotadza kuirasa? Tingaite seizvo tinenge tichiti tione kurarama, tipowo mari yekundorarama kumba. Alright. Ndiri kuona hembe dzamakapfeka nhasi ndo dzamamakapfeka musiwo. Ndidzo dzakatondikomenda akati makazochena. Ndikati pamwe ndine mari yendichawanawo zvimwe, yakati hapana. Hapana. Ko vanhu vanoti ambuya wangopfekedzwa hembe, vapfekedzwa hembe idzi but havasiriwo vakabuda muvhidhiyo iri? Ndini. Ndakabuda zvendakabuda handinambozwa kuti zvichaiswa mumanhengereko umu. Ndakatozongoshama kuti gogota konai vanhu vakangotonditaurira. Zvazobuda seizve munhengereko zvikanzi takuonai ndimi, ndikati handizi, zvikanzi ndimi nedhirezi renyu riya rimombopfeka riya, ndimi takuonai. Mine mukomana uyu, ndikati hameno, isisi hana kutitaura kuti achatiburitsa. Alright, mama akangonzi mune muri muchechi. Tiri muchechi. Chechi yakanakidza musi wacho zvisingaiti. Ndikupaona. Saka imimi wakazokudza iri gogota kuonai, vana vazukuru ihama vanhu vakawanda. Vaingoti gogota kavaona newekumusha. Ndikati vakomana, tinombozwa kuti ndozvaanga tiitireba isu. Dai akambotibayira zano kuti ndozvendichaita, taiona kuti tingaite sei. Zvina hana kumbotaura aba. Takangopa tikatotaurwa mwachifona ari kumusha. Tindo mabasa muri kuita takuonai mufoni. Kati handizi, zvikanzi ndimi. Ndimi newarora wachibvunza wana mbuya kuti ndo wana sekuru ndo basa remuri kuita here? Ndikati ina handizini. Makanzwa sei pamakanzwa nyaya iyi? Ndakarwadziwa. Ko hamuna kupomerwa here unziwo murume wenyu akaromba? Murume wenyu mupenyu here? Akafa kare. Saka nyaya yaitaurwa yekunzi kune bhegi regonzo rinenge richidya mari, murume wenyu akasiya aromba. Hamuna kunzi nevanhu nyaya iyi ndeyechokwadi here? Vanhu vanenge vachitoti kaichokwadi, unorambira vanhu sei vanhu vachinzwa zvichitaurika. Vanototi ichokwadi chiri kutaurwa ichi. Nekufamba kuri kuita nyaya yacho kudaro rototi kaichokwadi ungati here kunyepa. Rototi ichokwadi. Alright. Ko mhuri yenyu, kuvana venyu hazvina here matambudziko zvakakukonzerai? Vana vakangopopotwa vakati basa chenyu chamakadai chionai makutinyadzisa metinogara muno. Zvinotishayisa chimiro pane vanhu.
tikati tasikambozii kuti tingaburitswe tichindozikanekwa nevanhu vari kunze vari kure kure tiye tichitoti kutsvagawo tumari twekuti titengewo sauti zvika zviri muri kuona zviri kunakidza ringati zvatondibhowa ino. Alright, Mukoma, imi maizviziva here kuti mukubuda paTV? Hatinonge tazviudzwa kunzi kuti vachazotisa pasocial media. Alright, but makamera manga maonawo kamuri wechidiki kaimimi? Ya, makamera takamaona isi taitongoti zviri kuperera ipapo. Zviri kuperera ipapo. Saka makazoudzwa nani kuti mimi mapamedia? Zvinoitika vanhu vari munharaunda matinogara tichitosvika musi iyoyo manheru vamwe vakanga vatozviona zvokuti vamwe vanondiziva vakatanga kuuya vachindiudza nezvenhau iyo. Amai venyu vapenyu? Amai vangu vapenyu. Vakanzwa sei muchinzi mimi muna vamwe amai vaminawo, mune gonzo, munodya mari, vakanzwa sei? Zvinhu zvokuti kana ukama hunenge husina kunyatsosimba muri medu. Saka zvinhu zvakandibata. Koya ivo vabereki vanenge vakutoitawo kakavadzana vachinzwa kuti ndine vamwe mai kunzo. Muna vamwe amai? Yeah. Alright, ko zvinodhaka munotaura here? Zvinodhaka handibate. But apa mainzi munodhakwa zvisingaite mune mweya. Alright, mungati muri rombe here muupenyu hwenyu? Kana. Makanzwa sei mimi makuzobuda pasocial media muchinzi mimi muri rombe muri kutobatsirwa kubvisa munyama? Zvinhu zvakandibata kana vemunharaunda ndo matauriro avanongoita. Vose vanenge vachifamba nezita rekuti takazvinzwa pasocial media naprofeti. Saka zvinhu zvine zvakunetsa kuti kana kuti uzvirambe sechinhu chine chinzi chataurwa nemuoni. Alright. Mashoko enyu amungade kutaura kuna Prophet Miracle Paul ndekuti chii? Aini Prophet Miracle Paul akandinyangadzira, akandigumvura, akandifumura munyika makazara wano. Handinambozwa kuti ndo zvawangandiitire. Wakatoti torose zvaunoita wamwe. Ndisingazivi kuti zvichiutorwa tiri tega kudari izvi zvichafambiswa kupabhlika nyika yese. Wakandibhowa zvekuti kana kuonana nawo handitodi. Asi mimi makavatarisa munoona ari muprofita wechokwadi kana kuti wenhema? Ndopakutorakidzira kuti ndewenhema. Anenge achitishandisa. Anenge achitishandisa sekuti mari anozotipa imwe yacho haitengi chinhu. Apa tasimukira nhamo dzemumba mwanangu. Ko Mukoma, mashoko enyu? Ya, ndingangowedzera pane zvataurwa nagogo. Ndichiti kwaari yemuprofeti wedai vari vamwe vambomira kukanganisira Mwari nenzira iyoyo. Ndo chete zvandingataura. Alright. Asi imimi zvinhu izvi hatingati zvinhu zvakanaka. Zvinhu here zvamuchiri kupfuurira mberi muchiita oro makamba matosiyana nazvo? Nekuda kwevhidhiyo iroro takamba tasiyana nazvo. Hatichaende mberi tichiita zvinhu zvakadaro. Alright. Gogo, mashoko enyu amungapekwa neveZimbabwe vachiri kuona mavhidhiyo rakaita ngeserenyu. Kune mwana weZimbabwe achiri kuona vhidhiyo rakaita ngeserenyu. Ari kutotenda. Obva tonobvisa mari yake unoitwa 1-on-1 achitenda kuti gogo akapiwa chiprofita chechokwadi, ininiwo ndichapiwa chiprofita chechokwadi. Anenge achitonyeperwa ake. Hapana chiprofita chiriko. Takatoenda nekusaziva. Chiprofita chechokwadi chiriko hakuna. Kungotsvaga mari bedzi. Kana ivo vavapostoro vachiwo kuti mari yavo nenge vachitsvagawo aiwa zvakaoma. Dai vari vanhu vanonzwa vaitosiyana nazvo. Takatosiyana nazvo. Unotonyara kana kufamba kana kuenda pamashopusi chaipo unotonyara. Amen. Mukoma. Ya, inini chandingangoudza vana veZimbabwe ndechekuti maprofita awanda yenhema. Ende dai vari vamwe vatsvaga Mwari sezvazviri kwete kutera maprofita. Because maprofita ariko aya akutoita chechi sekambani.
handizvo chete. Ayo, maita basa. Ladies and gentlemen, ndofunga mavanzwa vatinawo etenzwa kuti vanhu ava vatori ma-victims of a system iripo yekuti vanhu vanenge vachiitwa anonzi mabhidhiri. Toti imi mutiudze kuti manzwiro amaita mazwi aya, maonero amaita mupfekero uyu, nemaonero amaita mutauro weitwa nyaya iyi, motiudza kuti semaonero enyu vanhu ava ndivo here vakabuda pamavhidhiyo aya, uye kana zvirizvo munofungei pamusoro pechiprofita chiri kuitwa naProfit Miracle Paul, chiprofita chiri kubuda paMeriba TV, chiprofita chiri kuitwa kuL. And with that we're out. Zico, the journalist. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode. Takataura kuti vaprofita nema muZimbabwe vawanda ende kuitwa kweyatinoti mabhidhiri. Vanhu vainyanyofunga anonzi mashiripiti, but chiri kuitika mabhidhiri ekuti kunouya vanhu voita matestimony neminana nechiprofita chinoita ngechiprofita chinoita ngeminana chinoita ngematestimony asi zvisiri kuri kuacta zviri yatinoti kuva coerced. And nhasi tinombotarisa Prophet Miracle Paul, prophet vekuElo, prophet vepanonzi paMeriba TV. Vane mavhidhiyo mazhinji avanoreleasa vachipa vanhu zviprofita uye nekuita zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichinzi nevanhu minana. Saka nhasi tina gogo vatinavo, gogo vechikuru. Hatisi kuvabvunza zita ravo kuitira kuti tisaise upenyu hwavo panjodzi, asi tichanyanyotarisa zvepfeko uye nekunzwa izwi nematauriro avanoita nyaya yavo. Imimi ndimi muchatiudza kuti nyaya ndeyechokwadi here, vanhu ava ndivo here. Ina handisi kukumanikidzai, handitika handisi kumanikidzai. Ko bvudzi ramabvisa apa makuseni mukabva marisa pachipfeko chenyu chemukati mukaisa muchihari, mazviitirei? Handizvizivi. Hamuna kubvisa bvudzi apa makuseni apa? Handina kubvisa. Hamuna kubvisa bvudzi? Handina. Kumabva kupi kumusha kwenyu? Kwamutoko. Right, shamwari. Tova kupinda mumota yangu tiende kwamutoko tinotora sabhuku ndikuratidzei chihari chacho mumba menyu. Handei ndinokuratidzai. Handei ndikuratidzei. Handei kumusha kwenyu. Dzoka henyu. Musatambe neni. Mazvinzwa? Ambassador! Hallelujah. Garai zvenyu pasi. Musatambe neni. Handitika? Pamutoko hapasi parefu apa. Hapasi parefu amai pamutoko. Toenda pasabhuku, toenda tonoti amai ava vari kuramba. Hallelujah. Ngozi hatidi kuti muzoti akandimanikidza. Handitika? Hatidi kuti muti akandidini? Toenda here kwamutoko ndokuratidzai zvamasiya maita. Ndandirega henyu ndatya nemi. Naimai munenge muchizviitirei kuti pakataurwa nyaya yemaprofita munobvisa bvudzi iri apa iri moisa pachipfeko chenyu mobva maisa muchihari, munozviitirei? Ndinanga ndichiti ndisaonekwe. Mune muchivhara maprofita? Alright. Kosei vana ava vachingofa muDhisemba munomu chii chiitika? Ndiyo nyama yandinodya Christmas. Baba mukuru wako shamwari, enda unovaka ukama naye. Munhu uyu haana chakaipa newe. Mai vakabva kumusha kwavo vaine shawi rehuroyi. Kumusha kwakabva mai vakabva vaine shawi rechii? Rehuroyi. Ndo shawi riri kukupedzai, riri pana mai. Saka zvavanoita mukangotaura nyaya dzemaprofita chete, ndosaka uchiona kuti chero mukanzi endai munotora muprofita kwaMurehwa, handiti maenda kwaMurehwa unotora muprofita? Yes. Mosvika munhu akaunganirwa nevanhu but akasvika pamba
akuita kunge hasiwe zvaari kuita. Hapana, because hapana munhu aitombotaura zvinhu zvataitoona kuti batsiro zvacho hapana kana chinhu chaito. Vane hari yavanayo. Saka tangokumbira kuti munhu waMwari inodzungaidza maprofita. Vanotora bvudzi iri kumusoro wobva waisa muchipfeko chavo woisa muhari wotaura. Saka muprofita akangosvika chete pamba penyu, chero vakauya vari chechi sei, vakangosvika pamba penyu chete vachingopinda muchivanze vanobva watoneta. Ichokwadi mene. Wakutotanga kutotaura dzimwe nyaya. Wakutobvunza kuti baba wenyu vari kupi pano, saka panapa vavakidzani venyu vari sei. Amai munoziva here kuti munomuka? Ichokwadi ichocho. Munoziva kuti munomuka? Tira kubatsira vana. Tira kubatsira chi? Vana. Tira kubatsira vana. Amai havarohwe shamwari. Wazvinzwa ka? Chero amai vakaita benzi, chero vakaita muro yakaita sei, amai havadini? Havarohwi, unozviparira. Hakusiwo kuda kwavo. Handi makaita zvokungopiwa aka amai? Ndakapiwa nambuya wangu. Wakaita zvokungopiwa hakusi kuda kwavo. Uyai kuno. Amai, ndikuda nyama yangu ya Krismasini. Ndikuda nyama yangu ya Krismasini. Makadini koko? Ndipo hangu makadiyo. Tiripo kuri sei kunobhiwa. Hayo hakutsvene. Makarimere gore rinori? Handina. Enda musina urima. Puruburi ndeye maziso. Maziso haasunyatsoona. Anotomboona here mbijana kana kuti aone zvamuchose? Anoona awene mbijana. Pano neapa. Aiwa, zvakanaka gogo. Ndaona video iri. Mungataura here izvezvi kuti ndimi here muri pavidhio kana kuti ndemumwe munhu? Aiwa, ndini chaiye kana nehembe dzandakapfekera. Ndidzodzo chaidzo dzandakaonawo pavidhio. Vidhio iri muchiri kurangarira kuti rakaitwa rini here? Gore racho handichariziba mwanangu. Ndakazongonzwawo ndakufonerwa nevazukuru kuti gogo sei makuda nyama yeKrismasi. Ndikati ko izvi pandakaenda kuchechi ndakabvumira nawo nazvo here kuti inini ndionekwe nomunhu wese, wana wandiwenga. Izvo handina kufara nazvo. Nokuti kana murume ari kunzi kufa, inini wangu murume ndinaye mupenyu. Mwana wangu akafa inini. Mwana anga ane gore ne7 months. Wana wangu wese wapenyu. Asi kuti watondiwenga nekuda kwevidhio ripi? Iroro. Ora ndiri kukunzwai. Handina kana achandisapota. Inini kwange kuri kutotanga first kuenda. Mamusamambozviita? Ndange ndisati. Ora timonzvini zvimakaunzwa nani? Ndakangoendawo kwaitsarudzwa vanhu vachitorwa, ndobva ndasarudzwawo inini. Kunzi somunhu wechikuru handei kuero. Ndokubva ndaenda kuero, ndikupinda muhoro imomo. Ndokubva ndaitiswa izvozvo, ndakanga ndatozviudzwa kunzi munoti ndikuda nyama yeKrismasi. Ende munoti wana wangu wakafa. Nomurume. Ndinobvisa bvudzi rangu. Ndichiisa muhari. Ndikati zvakanaka semunhu ndiri kudawo chii? Mari. Alright, ndiani akakuudza kuti mutaure mashoko aya? Ndiye Mirapo. Alright, makatosangana naye? Handina kuitawo kuona pafesi. Akangoita zvokufona. Achindiudza izvozvo, ndanzi teerera ifoni. Ndobva ndateerera foni iye, ndanzwa ndikubudisiwa mashoko api? Iya, vandangoyateedzerawo, vandangosvikawo, vandangoitawo izvozvo semutauriro waakaita. Alright. Kuti muite izvi manga manzi mukupiwa mari iyi yakawanda sei? Inini mari yacho handichaiziva mwanangu, takapiwa kakudhara. Kwakudhara. Alright, mari inochinja upenyu here kana kuti? Haina kumbondichinjira upenyu bahangu, asi nguva iyo ndakaja nemari iyoyo. Alright, mari yakauya nani? Ndakapiwa nawamwe wamai. Wakanditi ndiende wacho, ndo wakazonditi nechimangwana acho, uyai mutore mari yenyu, ndobva ndaenda pandanotora. Ndizvo chete. Alright. Ko imi munobva kwaMutoko here? Ndo kumusha kwangu chaiko. Ndo kumusha kwenyu? Alright. Ndimi akavaudza here munobva kwaMutoko? Akandibvunza kuti munobvepi? Ndobva ndamutaurira kuti ndobva kwaMutoko. Alright. Ko iko kubvisa vhudzi munobvisa here vhudzi? Handibvisi vhudzi.
ndiye akanditi itai ndinobvisa bvudzi nchiisa muchipfeko changu. Asi ndazozviona manje ndikasaka munhu ainditaurira zvinyadzi izvi zvakadai zvokuti ndizoonekwe nowazukuru, nani muzukuru wangu inini ari kuSouth, ndiye akatotanga first day kundifonera achitopenga kuti ambuya ndozvomakuita, hatina chinhu chatichatokupai nokuti munoroya. Asi nhasi andajakana nyama yemunhini pandiri pano ndinotonamata postori. Munamata postori. Handisati ndatombobatwa yokwamarangi. Handisati ndatombonzi ndakadya munhu kana mwana. Asi ndakatoshamisika ndakutozviona kunzi inini ndakati ndiri kudya wanhu. Iwo vekuchechi kwenyu wakazviziva? Kuzviziva izvozvi? Iri bvudzi ndakatomiswa chechi. Handishatoende zviri kutonzi gogo munoramba makuudzwa kunzi munodya wanhu zvatisati tatombokubatai pano, kuratidza kuti bvudzi ramukunzi munodziirira mukutodziirira zvechokwadi kuti tisakubataiwo pano pachechi. Munzi makaang'ora. Alright. Saka makavati chive kuchechi panyaya. Handina kandakanga wataura ndikati vanhu waMwari we ina handizivi kudya munhini. Ndikatochema muchechi inini kuti handidye munhu. Zvandiri kuitwa izvi ndezvenzara yekutsvagawo mari. Ndikanzi maizviitirei gogo zvekutsvaga mari muchionekwa nenyika yese Zimbabwe yese haidi kungokuona imimi muchitaura nyama yeChristmas. Alright, ko iwana Miracle Power wacho makambovabvunzawo here kuti zvatakawirirana nezvamazoita zvasiyana? Handina kuzomuona painoti handimuzivi kwaanogara. Ko munhu akakupai mari? Akatofonewa nomwana wanga achipengewa kuti sei imi makaendesa amai wedu kuti vanoitiwa zvinhu zvakashata izvozvi zvokuti vanotauriwa mashoko okunzi vanodya wanhu. Amai vaendobva vangoti vachingozvirega izvi zvakadaro. Ndikati inini ndakabatikana nokuti hamungandiurayire chechi yangu yandinoenda kuchechi. Kuenda kuchechi kutsvaga shamwari, asi imi makatondikanganisira ndakutowigwa nevanhu vasinganamati nokuda kwaMiracle. Ndizvo chete zvandakataurawo nevanhu vekuchechi. Ndikupaona. Saka imi makanzwa sei manje? Ndiri kuhwadzikwa. Zvokuhwadzikwa zviye zvokuti pandinotomuona hapana chakanaka nokuti ndiri kutotsamwa kuti haunganikanganiseka inini upenyu hwangu ndonzi ndinodya wana inini. Wana wangu wese wapenyu. Mwana akafa i1. Wakunditi ndakapedza makapedza wana wenyu nomurume wenyu ini murume wangu ariko. Iye akazviziva sei kuti mune mwana akafa? Iye Miracle wacho akandibvunza ndikati ini ndakafiwa nomwana 1 pafonika ndobva watochiti wana wenyu 7 wakafa newapenyu akuwaisirira pakufa wana wangu ini ndine wana 7 zvechokwadi asi akafa i1. Alright. Saka imimi hamutyewo here manje kuti zvinhu zvakaitika izvi wana Miracle Power vacho vanogona kunge vaine zvavanoda kuzoita kwamuri? Zviri kutondishisawo kuti ugare hwacho ndichiinawo here kana ndakaitiswa zvakadai. Zvinhu zvekutondibata-bata kuti kuitawo here kwokuti anondiitisa mashoko akafanana naiyaya munyika. Ndakabatikana chokwadi. Ndinotongorara ndichitozvichema kuti dai ndakaziva haatungamire ndisina kutombobvira ndatsvaga mari matsvagira akadaro kuti ndinowirimiwa ndisati ndadya munhu ini ndonzi ndakadya munhu. Ndikupaona. Nyaya yenyu nyaya inosiririsa chaizvo. Ndochengetwa nani manje? Wana wangu ndiwo waindichengeta, wazukuru wangu wandakatorera kubva turi tudiki kusvika ende kwa mai wake na baba wake wakapesana kurambana, hakuna akafa. Baba wake atori nawo kuSouth, mai wake nezuro ndakanga ndinotori nawo achitoti mama ndauya kuzokuudzai kuti William akati handina chandichapa gogo nokuti gogo anodya wanhu. Kuitawo here kwakadaro munyika kundiwirimira kuti ndinodya wanhu inini Miracle. Mwari ngaamuitire nyasha nekusingapera, aramba achingonyepera hake muhoro make imomo wanhu wasina chitema. Imi kana makamutarisa munoona ari muprofita wechokwadi? Haasi muprofita.
nokuti kana iwo vanhu vanenge vachitomukandirawo mari mumigomo yekuti profiti wedu wanoona vanhu iwo havafungi vanojiwa mari notsotsi rinoita chitsotsi chokutinyepera kuti isusu tinoroya ndizvo chete mwanangu. Ndo mashoko amungaudzere vana veZimbabwe vari kuona vhidhiyo renyu because vhidhiyo renyu richiri kuonekwa risati rabviswa. Ndiwo chete mashoko andiri kuvaudzawo vana veZimbabwe. Alright, ko iye mashoko amungamuudzewo Miracle Paul wacho? Ndo zvandiri kutaura kuti Miracle, Mwari ngaakuitire nyasha nenhema dzako dzaunopota uchinyepera kereke yese kuti ndinoona ndiri muprofita. Usiri muprofita, uri muprofita wenhema. Yei, asi vanhu vachaonawo vachimwe vachati no havasiriwo gogo, vatatonotsvagawo vamwe gogo. Aiwa ndini chai nehembe dzangu dzandakapfeka ndidzo ndakatoenda nadzo muchechi imomo zvokuti kana wani kutondiona musatombonyepe zvenyu vari kubva watoziva kuti gogo yawo ndiwo chaiwo nehembe dzavo wakataura nyama yeKrismasi. Uyai kuno. Amai ndikuda nyama yangu yaKrismasini. Ndikuda nyama yangu yaKrismasini. Ndikuda nyama yangu Hayo, ladies and gentlemen, mawanzwa gogo vakazarwa neshungu kuti tisarambe tichiva isa moyo wavo pakamanikidzika. I think let's leave it here. Ziko the journalist mati kana vanhu vanouya ndianani ava? Ime vasikana vanototuma iyo vatiri vanhu vanenge vachitsvaga basa saka ndo vanotumwa, ndo vanotouya kusarudza, vanotaurirwa kuti ndoda vakadzi vakati nanagogo vakati ndo nhamba yandiri kuda nhasi. Vasikana vaivo chikusarudzai panenge pakaungana vanhu, patoripo panoungana vanhu saka ndofanira kusarudza kusejoyai kunoti kuperekedzei panoifeni. Vanhu vanoungana kupi? Hamungonozotora ati pakati bandira ati kupi? Unoona kuti musha weGlenview? Aiwa mumusha wekuAirport. WekuAirport. Tinenge takawanda. Haasi ega anotora, kunenge kuinewo magroup. Yes. Vanonzi malaina vakomana varume vakuru vari kusarudzwa vanenge vachitumwa kuti torai vanhu. Ndikupaona. And then kana masvika ikoko munono pekugara munosarudza mega munogara sei? Vanouya kutoraiwa anenge achizotaura ndowandoda kushandisa, munobva masvika motambirwa nevanenge vari ipapo mundoshandirwa pekugara mogara pamacheya zvakanaka-nakawo iwo chizouya manje ochizouya saka hapana chinoratidza here kuti avo vakagara avo ndo vandiri kufanira kusvikonononga? Anenge achitoziva sekuti anenge ati ndoda machembere, kana ari machembere anotoziva kuti ndotonanga kumachembere aya. Anototaura kuti chembere kana ichiya inouya nemuzukuru wayo. Kana asakadaro, kana ari mukadzi mukuru ati munomupawo murume waanoya naye uzi murume wake kuitira kuti rekodhi inyatsokufamba zvakanaka vanhu vachibvunza vanhu vachitsigirana. Uyezve pamunosvika panokuudzai mabasa inotorwa mafotos saka anenge aitoziva kana yehembe yavakapfeka. Saka kana mazosvika kuchechi kuye munogara pamberi paye pekuti anokuona, so iye achiona hembe dzeanombaziva kuti ava ndo vakangwa. Sezvandakaita handina juzi pari kuripfeka zvandakadari tosvika usina kuitira kuti akuzive kuti ndiye runhu wangu uyangu. Nyange mungatunhurwa zvakadii tosingirira sekuti mufoni umu ndinenge ndichitobuda ndakadaro. Ndakangodai nejuzi rangu iri kwamusingapisi here mai tichitanga manje takasvika pachinaye zvekudai kwaitonhora zvekutonhora zviya majuzi akati bvisai ava wakaendawo wega. Ndakaenda takaenda tega nemusukuru wangu. ndakabva ndagamuchirwa nevasikana vanonzi gogo chaino yakatosiyiwa imberi kwake. Iye paakapinda ndopaakatanga kupamba paatondiona nehembe dzamboona dziye pafoni pamafoto paatoti gogo simungai paatotanga basa panatonzi izvozvi kudai ndapedza kutaura ndabuda. Akazofona akati hamuna kuteona bhozongora here
ndikati handinozive gozhongora pane vanhu wange vari muhoro imomo vasoti gogo watoda kuvatera pamwe gozhongora aida kubvunza kuti ichokwadi here chauri kuvaitisa ndo mubvunzo waakandi ndikati handira munhu wandaona ndatova kumba kanzaiva kana zvadaro zviri bho Yei, asi bozhongora hana kutera here? ndinombomona ndikunyepera munhu. Alright. Imakati ruona nigogo. Ya, kana kamboti. Tikaine shungu dzekuzoti regai tizobuda pachena titaure nyaya iyi, shungu dzenyu dzakazobva kupi? Bosi kune vazhinji vachiri kuita izvi ende havasi kukomplaina. Aiwa, inini shungu dzavo ndodzokuonekwa. Tsoita shungu dzekuonekwa nenyika nokushaya muchengeti. Wozati tisina chimiro. Kana muchengeti hatisisiri. Nozvi zvamuri kutotora kudari zvikana kuenda kunotorwa hatichatombotora. Hatichatora. Baba tangogaroza chose. Vakandofumura gure. Vakati makatofumurawo kuti ndozviri kuitika. Saka vanhu havakutori vakandovasina vanotora vakatotsunge kutokurowa. Kana kunzvimbo ikoku hatichatodiwa. Kunzi makaonekwa ivi. Ndikubaona. Alright, pachine zvimwe zvamungade kutaura. Aiwa, maita basa. Ziko. The journalist. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko.